Tinokutambira mabuja tauya dzanyasi zuva rochisere mwedzi uno waKukadzi. Tiri kutanda nokutendai nokuramba makatimirira apo tanga tiri kutekaira mabasa edu ya zviri munhau dzanyasi. Nyaya yekubisiwa kwevanhu munzvimbo dzavagere kwedu nokwaMutoko iri kuramba ichitsviriridza kureketa kuno kwai kuno vamwe WaChina vagotekaira mumabhuku kwaMarozva pabodzpo nokusaiti roBenson Mine pabodzpo nokumudzi yokumadokazuva wachinyepa wanhu wekumaruwa ikweyo kuti vagadzirire kutama kubva munzvimbo dzavari nokuti kwakapuwa WaChina wari kuda kucherachera goridhe chena roLithium. Kureketa kuno paribagoziva kuti zvii zviri kunyatsoitika. Wakuru wehurumende wakati mwiro kunyarara, wanomira mudare reparamende paribe chavari kureketa, pabodzpo kana nemakanzura chaiwo varibe chavari kureketa nekuti zviri kundonzi zviri kubva kuofisi yomutungamiri wenyika pakatoita kunyangarirwa chaiko. Zvikaramba zvakadandi zvinotoita kureketa kuti vanhu vazhinji vachasaya pokuenda. Rekai tione kuti zvinenge zvakadini, asi kutoramba ataridza chikwee kureketa kuno ndokunotoita kuti zviite zvisvinu tione kubatsirika. Wamunangarwa wariko kuEquatorial Guinea kwavari kutekaira wachibva watekaira zvavo negwicho ravo Emerson Junior pabodzpo naTagirei pabodzpo naanonzi Zingman kuti vaite zvomadhiri ebhisimusi. Ipapa vari kusenzesa mari yenyika kutekaira kwavoku, asi zvinhu zvavari kuda kuita zvinhu zviri bei kana chibodzi nonyika. Wanoreketa vagoreketa kuti kwaiva munangarwa watopuwa zimba ziguruguru ririko iko kuEquatorial Guinea kuti vagouye zvavo vagare nguva yekunge vapa muchandirere. Rekai tione kuti zvinopera sei izvozvi. Zimbabwe kwai yakaita kukwanisa kureketa kuno kunadziridza pokare nokuwakiridza mizinda yayo minomwe munyika yeSouth Africa, Germany, Britain, Botswana, Mozambique, Kenya noMalawi mugore 2022. Toramba tichizvitenda izvi, dai zvakaramba vachida ndozviite zvakanaka. Umwewo chidiki akambotungamira sangano rowadzidzi rozinasu takudzwa Ngadziore aburitsa chiparura izvezvi yavari kuti register, elect and protect pachidimbu wobva wati RIP. Izvezvi vari kureketa kuti wochidiki ndo vari kunyanya kuda kuti waite izvozvi wakwanise kunyoresa pokare nokuvhota nokubva wachengetedza zvavanenge wavhotazvo. Rekai tione kuti zvinopera zvakadini, tinoramba tichindokunyepai. Bato roCCC rareketairo izvozvi kuti richada zvokureketa mabasa ari kuita kumaruwa kuitira kuti vanhu varo vareke kugovhiringidziwa nevanhu vebato reZANU-PF mumaruwako. Izvezvi zvaburika mushure mekunge zvakaitika kwamurehwa zviya zvakavavhundutsa chaizvo, vakatoona kuti vanogwarashisa vanhu zviri bekana nzero. Toramba tichitenda, asi rekai tigoona kuti zvinenge zvichimbotekaira sei. Wachamisa kwaiva gonziwo nevanhu vakabvunziwa rimwe bvunza zvinhu ropadandemutande kuti vanenge vachinzi ndio vari kuvhoterwa chere kana kuti kwete. Wazhinji kwai vakabvunziwapo vagoreketa kuti vachavhotera chamisa vanosvika zvikamu 50 kubva muzana. Rekai tione kuti zvinopera sei. Kwai sangano ragobvunza zvindo roSABI rekuSouth Africa. Rekai tirambe takaringa iko zvinenge zviri kuenda. Gwaro rokutaura miganhu mitsva noZeki rakapuwa wamunangarwa svondo rakapfuura kwai ipapa novanoringa zviri kuitikazvo kwai rinogona kundosenzesiwa sogwaro riri kuda kuti rinziro bumbiro romutemo risaike basa. Pakatoita kunyangariwa pari kuoneka kuti sei vari kuita zvokuita chimhwande negwaro rakakosha rakadandi. Izvo zvifanira kuti zvinge zvichiitika zviite zvakanaka. Rekai tione kuti vanenge vachiipedza sei nhau yavari tanga iyi, zvinenge zvakaita kunyangariwa. Masoko agoburika kuti Justice Wadyajena abisiwa pakutongiwa nokuti hurumende wapedza mwedzi 6 waribe kumutonga nomhosva. Zvaita kureketa pachena kutoti zviri kuitika kuna Job Sikara aiwa zviribe chekuita nomutemo, asi kutoti vanhu vari kutoita havo zvavanoda. Ipapa zvakatoita kunyangariwa nekutoti unobva waita kusaya kuti kona izviita kudandi nekutoti ipapa mwedzi
kupedza job sikara ari mujere, dai mutemo ungori kusenzesiwa somutemo angadai abuditsiwapo kare nekuti hurumende inenge iribe zvairi kugona kumutongazvo. Mapurisa agoreketa kuti mazuva matatu apfuura wabata vanhu vanosvika churu chibodzi nonyaya yekubata zvinodhaka zvisingabvumiwe pamutemo. Ipapa kwaiwa goti mune dzimwe nzvimbo wari kupinda paumba nepaumba wachienda kotsvaka kuti iwe unei, asi vanoringa zvomutemo nekodzero dzevanhu wati izvozvi zvinobvumiwa baba mutemo, pokare kuti kushora kodzero dzevanhu chaiko. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichitikaira sei, tinoramba takandoringa. Wozesa manyepo yawo akuita makumbo mapfupi kureketa kuno wagoreketa kuti rimwe gwenya rochinomwe ropahwangera wanga uri kuringira kuti rigouya kutanda kusenzesiwa gore rapfuura muna zvita kwaragotaringirwa izvezvi kuti ribenhuke pakusenzesiwa mumwedzi uri kuteera uyu. Wagoti gwenya rochisere wari kuringira kuti rigotanda kuuya mumwedzi wachikumi. Rekai tione ipapa kuti zvinenge zviri kuburika chere kana kuti kutori kunyepa zvawo. Zvapachena manje kureketa kuno kuti denderedzwa redzimotika pambudzi kwarinenge rakuita mari inoita mamiliyoni okuAmerica 88 million pachirungu. Rekai tione ipapa kuti zvinenge zviri papi. Mari yomunyika kureketa kuno inge iri kutenga dhora ribodzi rokuAmerica kana yasvika madhora 730 anoribodzi anomasendi 7 ribodzi 831.81 cents pachirungu. Ipapa mari yagopiwa makambani kwai yasvika mamiliyoni 10.1 chaiwo. Ndipo unotoona kuti wabi yedu zvakatoita kunyangariwa chaiko, uri kuramba wachindoingidzira maridzo asi zvinhu zviri kuramba zvakatinya basi. Mitambo tikaringa izvezviwo, Zimbabwe watamba mutambo noWest Indies wokutanda wamazuva 4 wapera uri mangange. Paribajiwa tatofara kuti tiribe kujiwa mumusha medu muno, tiri kuramba tichizvitenda izvozvo, tiringe dziri kuitika pasi rese. Waramaposa kureketa kuno kwaiwa gonziwo wari kuita kunadzirira kuti wagope mureketo wawo wosona wogore rino zuva ramangwana. Ndipo unotoona kuti nekuti vazhinji wari kuringira kuti kureketiwe nyaya inochokuita nemagetsi nokuti wari kuda kuita sei nomamiriro opfumi wenyika. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei ipapa. Kumbosungiwa kwaJoseph Kalimbwe wokuzambia kwaratidza pachena kuti kwai manja oZANU-PF ari kwese kwese, midzi yayo inoramba ichitoita kutandira kuenda kwese kwese. Wagoringa wagoti Joseph Kalimbwe anofanira kuchengetedziwa nomutemo kuitira kuti areke kugovhiringidziwa pokare kuti areke kugopuwa mhosva dzaanenge asina. Rekai tione ipapa kuti zvichadaro chere kana kuti zvinenge zvichipera sei. Tiri padzauru pedu kuMalawi kwai izvezvi wachakwera wanyorewa tsamba noAmerica wachinziwo wari kutadza kuita tusvinu panyaya yekuhwisana nonyaya yechimanjambudu kana kuti uori. Izvezvi zvaita kuvhiringa chaiko, wabva wamhanyira kutonyora tsamba wachireketawo pokare kuti wari kuda kugopindurana noAmericawo pachenapo, asi wachashandisa nzira dzavanosenzesa dzinoita kureketa kuhurumende nehurumende. Waita kubatiwa chaiko, wanga waribe kuzvifungira kuti zvichakasika kudandi. Rekai tione iko zvinenge zviri kuenda. KuNigeria kwai dare guruguru munyika ikweyo ratiro zvakareketiwa nobhangi romunyika ro kuti raakuda kuti kupera kwesondo rino mari yokudhara yawo irambe ipedze kusenza. Kwai kuripomba pamutemo kureketa kuno wagonziwo mari dzese dzicharamba dzisenza nokuti iwo bhangiri watadza kuburitsa mari tsvayo kuti inge iri kwese kwese. Ndipo unotoona kuti pakaita kunyangariwa chaiko. KuKenya kwai izvezvi kuno mumwe ari kuendesa kambani yoFacebook kuda rodzimhosva kuti imubhadhare makurukuto mari nokuti yagomuita kuti aone zvinhu zvinovhundutsa zvinovhiringa mamiriro outano hwache hwopfungwa. Rekai tione ipapa kuti zvinenge zvichipera zvakaita kudini chaiko panhau ibodziyo.
tinoramba tichindokunyepai. Kuteki kwai kundengendekako nyika kwagoitikako kuri kukonzeresa kuti vanhu vanosvika zviuru 10 chaiwo wapfe. Tiri kuramba tichiti mweya wapfai aiwa ngaizorore murugare tione kuti zvinenge zvichipera zvakaita kudini. Tiri ipapo zvedu mabuja kwaNyasi tagumira pano isu. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.